Morning, Brenda. Morning, Koto, Tawanta, Aisha, Tinashe, Charlotte, Miriam, Blessing, Taurai. Guys, munomborara ere. Munomborara. Mamuka say, guys. 8, 9, Eleni, Precious, Charity, Jane, Precious Mukadzazere, Kelvin has to go gym good. Ndokugona Kelvin, ndokugona wena kwenda gym. Kama body disease guys hadzili kuregererwa wagona chaizvo enda gym. Hesikani nyaradzo ainyatso love you too nyaradzo wangu. Tariro, Shelo, Charlotte, Wilma, Salo, Gunje, Priska. Right. Sorry guys, I understand the face in the gym. So ndiregerereyo andisikwasaka the face anditi but chanangu yanacho message iri important chete ndiyamufunga kuti mungoterera vanhu veCapetwn mamukaseko mese wedu enda uyaona chichemo zvimwe zvinhu zvacho nazvizodi kuti tingokumbira tibatsirane tingoti nation wide kana kuti world wide isu tine maCapetonians aripo anomaona problem yaitika kuCapetwn mumwe wenyu ari kuda rubatsiro apparently hana phone ine WhatsApp kafoni kacho ane mbudzi saka number ndaisa screenshot yepa phone ne number ngadenda munza pa live but ndamuti tsvaga kumuna ne phone ine WhatsApp nyaya yake ari kuti yakamira yakadai so ari kuti murume akaunzwa kuCapetwn kune murume saka murume akanyenga ne girlfriend saka every day anga chigara chirowa saka nezuro girlfriend apparently inenge yakazosvika pamba zvekunzisvika nemurume zvekudherera zviyazviya anoona hello chomi zvekudherera zviyazviya saka asvika kudaro ndobva abvunzawo kuti ko saka ane mwana ndobva abvunzawo kuti ko iya ipi handirambe kuti chiure munoita but mungazoitirawo chiure pamberi pangu here murume ndokuchimurova pamberi pegirlfriend ndokumudzinga handiti amudzinga kudaro musikana ndokuenda kupolice station mwana mudiki aenda kupolice station kuya ndobva mapurisa akasvika akati ana kuenda infect achiti ndiri kuda kuvhura kesi akasvika achiti ndokumbira munditaurirewo naye andipewo mari yebhasi ndiende kumusha anomaona saka mapurisa akati aisati kwanisa kumanikidza ati akupe mari yebhasi kuti ende kumusha kana unless kuda kuvhura kesi chete kuti wakarohwa tikwanisa musunga saka musikana hana kuda kuvhura kesi handitika saka anzi murume uyauya paakafonerwa nemupurisa chinzi ko kana usingasadi chipa mukadzi mari adzokere kumusha hanzi akakwanisa ngotumira 400 rand chete kubva kumapurisa ikoko saka izvozvi nepekugara hana akapiwa pekuvata nezuro neumwe mupurisa ndiye akamuwe chikadzi akanzwa fifi akamupa ningirikiri akamupa pekurara saka ndopaari angodza ararawo zvanhasi saka vedu wei vanhu vari kuCapetwn anozoti mungaita sei kana aripo anogona kumutengera tiketi rebhasi aende kumusha aripo anogona kumubatsirawo netiketi rebhasi akusumuke aende kumusha nhasi handizi kuti tiketi renyu roita mari handizi kuti tiketi renyu rinoita mari kuti munhingiri actually ndatopedza chirigai ndinde because ndida kuperekedza mwana wayo denda Joburg ndida kuperekedza mwana wayo kudza basi taende kuma so chirigai ndibve ndangopedza ndachamboma mvura ave kumba kwemupurisa kwakarara details dzakawanda mwana uyu hana WhatsApp saka handisi kuziva but atiwanzoposta mapost papeji redu relife rino here kazhinji kacho rinongomirira kuiswa kuti Goma Life chete but ndatoposta kuti vanhu vakurumidze kuiona because kugrupu remapost uko vamwe havatambiriko havatozivi kuti kune grupu ririko rinoiswa maposti chete anomaona saka vamwe havatambiriko saka ndatoisa pagrupu redu iro reremalife ndopandatoisa that post yacho iyo anomaona ndopandaisa post bye-byes ndopandaisa post anomaona pagrupu redu iro reremalife iri ndorandaisa post saka please anokwanisa kumubatsira torai nhamba iripo torai nhamba iyoyo mufuna panhamba iyoyo munotaura naye
panhamba iyoyo hanzi hatisi kuziva ehe ainyu chipo. Saka guys ndokumbirawo kuti kugroup remapost ka ngatiitambirei futi kugroup remapost because group page ire yemalive ka toda kuti ringoita malive chete kuitira kuti tisatikanganise handiti. Saka tine rimwe remapost riya ratakatanga naro riya ndora group remapost ratakatanga naro riya ndora group remapost iroro. Saka ngatiindewo futi tinodi tinolaika kugroup remapost mukasecha group page rakangonzi SIS MELLY diaries chete rakangonzi SIS MELLY diaries page iroro hanimaona SIS MELLY diaries chete risina live kwekupesira ndiro racho hanimaona ndipise zvemaposta izvo ndiro rachona hanimaona. Saka endai munolaika futi because kokoko ndokwatinokanda mamwe manotice ese hanimaona tokanda ikoko mamwe manotice ese tinoisa ikoko kuti mugare muchiziva muri up to date handitika mugare muri up to date nemaposti matenge tikanda kunokandwa maposti ese zvinonakidza mahaidhi ese ndokwaanokandwa ikoko handitika ehe mahaidhi ndokwaanokandwa ikoko. Saka ngatingogarai tiri up to date ikokoko tichikanda kwaya neposti yako ndiko kwatinokanda kana tenya yako ndokwatinokanda ikokoko handiti masvona. Group remaposti posti uyu namba yemusikana uyu ndaisa pagroup rino iri ndaisa papage rino iri ndaisa papage rino iri handiti ndaisa papage rino iri yemusikana uyu ndaisa papage rino iri. Saka munongoenda papage rino iri muneona namba screenshot so ine namba 081 or something handi. Saka vedu madzimai ari Capetwn ndachikumbirawo favor team diaries Capetwn tikukumbirawo favor please batanidzai kana zvichiita hanza tiri zigroup riripo group remaposti mesi magroup mapeji edu maviri peji remaposti mapeji edu 2 tine remaposti tine renhirikiri irori remalife tine remaposti tine remalife handiti ehe. Saka tikumbirawo team hatoda kufambira babini nava zvinogona kuita yes maCapetwnens indai kana muchigona kuinda kuno nava kunovaonesawo indai munovaonesa handiti maona indai munovaonesa because zvakaipa unotoramo nemunhu. Saka ndamubvunza kuti une waunoziva here ndikati une waunoziva here zvikanzi handina hana kana munhu anoziva Capetwn angatounzwa nemurume ushu kubva kuZimbabwe. Saka wanotoziva kuti ndingatoziva nhingi muCapetwn hapana handimaona hapana wanoziva muCapetwn hapana wanoziva muCapetwn handimaona. Saka please ngatibatsiranei handisi kuti Capetwn ndofa mukamitira 2000 inokwana nditi handisi kuti kubva kuCapetwn imari ine basi I think 2000 inokwana. Saka ina handizivi kuti manje inini ndatove neconfusion guys handichazivi manje kuti nyaya dzemarriage dzitoti kudii nadzo handichazivi truly speaking haiko zvine zvandichazivi. Dai zvaimbogona kuti kuitwe men's conference vanhurume vakuru vambotaura nevana vechidika vakomana vechidika because varume vechidika senge vhiki rino iri kuti mukuita kunge munoshura varume vechidikimi kuita kunge munoshura vanhurume kudzimba dzenyu dzakasiyana siyana uko kuita kunge munoshura is just that hangu kuti dzimwe handizoposti panapa handiti hanzi mari 2.5 yo way ko Capetwn zvayakutouraya munhu naimi 2.5 ko Capetwn svika kuZimbabwe inga pakaipa right. Saka guys itaiwo mudema komana imanthend chingomupa at least mupeyo semunhu arifamba nemwana ka mukaita 3000 inokwana semunhu arifamba nemwana 3000 inokwana handiti semunhu arifamba nemwana 3000 inokwana guys. Capetwn ndokutembai chiitai mudeme itai handisi kusati Capetwn semusina group imimi semusina group itai group guys risingataurwi kure WhatsApp rekuti munongovhura chete mutsvaga madmin enyu hanimaona mongorivhura chete kana paita problem yakafanana neiyi kuti vanhu vataure kuti risaita makuwa hanimaona. Capetwn itai that point achi muronga kuti zvinofambiswa sei mutsvaga munhu wamunoziva imimi anosikama nemunhu wese oita admin enyu pakaita nyaya yakafanana neiyi Joburg moitawo futi the same hanimaona. Siyanai nekuti makuwa kumagrupu aya kana mavhura anobatsira mangwana iwe kana the next person. Ndizvo ndaitaura nezuro zvezvo kuti ndo chinonzi life ichi zvandaitaura nezuro zvezvo kuti munoziva here chinonzi life ndizvo zvimwe zvacho izvozvizvo. Chigaya imagine nezuro ndiwo kanga uchiseka taterichas nhasi ndiwo ufuma ukadzingwa mumba usina kana pekutangira. Muri kuona zvandaikuudza kuti ndo inonzi life haisi yekusekana hanimaona especially uchiziva kuti hauna pekutangira even chero chizvitikanzi ndine mari yangu kuti ndoshanda I work I do this imi life inoitika sikana life inoitika une mari yako mubhengi unogona kufuma wakarasika njere kufuma wakarasika njere chako zvokuti wakutoda help yevamwe vanhu mari yako unayo unotoza kuiziva pin number kuti unobaya mari yako kana kuziva toda kudai unotobatsirwa nevamwe vanhu vanenge vachiri nepfungwa dzakamira straight unogona a lot of things can go wrong even une mazimari ako mubhengi zvinoitika zviya animazvona
zvinoitika zvezvo ndo chinonzi life ichocho. Usangogara wakada kutemba nemari pese pese kozi unogona yes mari unenge unayo but dambudziko rinogona kuwira nepamwe neimwe kona. Anomona rinokuwira neimwe kona dambudziko. Kana kuti mari yako iyoyo unayo unobva wairwa nerimwe dambudziko rekuti unobva wanzi agent and operation ipapo agent operation mari yaunayo haikwani datowedzerwa. Wodi ndo life. Saka Capetwn please tanchikumbirawo kuti kana zvichiita batanidzai 3.5 please. Batanidzawo 3.5 mupe mwana ushu aende munoenda kunomutengera riri ticket musamupe mari. Munonomutenga riri ticket kana pane vanokwanisa motenga riri ticket momupa ticket anditi oyenda kana pane anotokwanisa cheko kunomutakura unomusiya oyemeka sure kuti munhu akufamba akwira akuenda zviri safe. Anomaona momukwiza oenda ake. Handina information yakawanda guys, handisi kuziva. Hana WhatsApp. Deyangani WhatsApp ngadi ndamuunza. Hana WhatsApp. Apa plus ini ndobva gym ndine one phone. Ndine mafoni 2 denda mfonera pa landline iyo mazvinzwira zvizere. Saka zvandaita ndatanga nokanda number yake pa page. Pane screenshot iripo ine number yake yandakanda pa andifonera. Kuti mumubati mutaure naye munzo kuti zvakamira sei. Kuti mumubati saka ndaisa ningikiri ndatokanda number ine screenshot ndo zvinoita kuti zvakare magroups akanaka eWhatsApp guys nokuti tinozivana nekukurumidza. Munoona pama groups eWhatsApp ingomeka isho kuti munozvidzorawo sevakadzi group ngarige kuchita zvamakuwa maona kuFacebook zvekufacebook mokomenda kuFacebook womose ikoko musazouya nazvo kuma group ema WhatsApp apa nokuti mu group eWhatsApp chero mukatsorana sei akutoshayikwi vamwe vanhu vanenge vasingagoni kuvhara magaba avo. Anoona but rakanakira kuti ndo patinokurumidza kusivana imomo group reWhatsApp imomo kuti ningi mumwe wedu ende zvinoita easy time registration pipe ma admin ndio anongocompilera information yese osenda kunani kuna treasury kana vavhura zvokuti mnano zvongo register easy pana kuti minde 11 zvi akangotumira list bo zvekuti vanokurumidza kuzviita mundomukisa database racho. Ma WhatsApp group akanaka titokurumidza kuti uyu mumwe wedu uya asushu uyu mumwe wedu uya asu hangashayiki WhatsApp group oshayikwa kutotodza kumuziva zvese inema ichanzai. Anomaona saka itaisa izvo zvasikana itaisa izvo diaspora yakarongeka vane telegram group ravo kuvanozivana. Diaspora yakarongeka vane telegram group ravo rakarongeka zvoti vanotozivana nhingi vanotozivana ikokoko. Anomaona saka itaiwo sekudaro vasikana please number iripo batai fast changamu takutokutembai takusiyirai basa mumaoko menyu Capetwn toda kuzongonzwawo feedback anditi basa ndakupai ndasirawo basa iri mumaoko menyu indangoya nenyaya ndakupai Capetwn ndokutembai amenoti handingakwanisa kuchuzirai admin noti mindi munozivana imimi itai changamu tuone itai changamu tuone Capetwn timboonawo muzongotipa feedback tozongotsokawo nefeedback palife chitipayo film ichibatai amenoti muchazvironga sechipai mango changamu anoziva kuti mudiaries chaichaya akati changamu please bata basa take care of this situation bata vamwe vako munoti mabatanidza munhu maendesa handitika amuzopa isi zvokudaro ndokutembai Capetwn ndinokutembai zvokutodaro batsirai mwe wenyu batsirai mwana uyu aende kumba tengerei tiketi momuisa mubhazi kana zvichiita mukwira uende because nhasi kwaari kuvati hakwanisi kurara apiwa zvokuti arare zvanhasi. Handizivi ndaisa namba torai namba mufoni handizivi kuti ari kupa nambobvunza madetails because chero neairtime achanga story ina angondifonera haana WhatsApp namba iri papage ndaisa papage screenshot ine namba saka pana torai namba iyoyo mumufonere mutaure naye asati ari kuCapetwn. Hanimazviona saka varume vechidiki nandichatozivi kuti akuita sei nenyaya dzemarriage idzi. Fona ndikapedzawo foni and the other thing guys ndida kuudzai panyaya yaprofet nhasi please ngatitangei na9 usiku ngatitangei na9 usiku pana prophet please 9 kumboita madhire kumboenda uko kuperekedza mwana musikana uya futi mwana uya ndamboperekedza mwana uya nhasi handiti saka ndogona kunonoka kuti nonokei kudzoka. Anomaona saka please ndachikumbira titangei na9 ngatitangei na9 usiku andi muri kunzwa guys ngatitei na9 usiku. Yoko zuna vhura group yoko ndiye mumwe musocialite ari paDurban zvakare ari mudiaries zvakare saka yoko itai group ukokoko handiti rinongomiririrwana kuti ridi panguva dzakafanira nekuti paitawo problem kuDurban moita chipin fast andimaona saka
guys ndakumbira panyaya dzaprofeti nhasi tikumbira tange na9 because maoko maenzi are full guys. Ndine mwana wofuti yawo yakatandaniswa futi zvene murume andika I have to make sure kuti zirumeri because riri kungothreatena vanhu zirumeri riri kungothreatena vanhu roda kurohwa saka ndoda kuti ndifambe nesimbi dzangu na singatoiti pane mbuka dzangu dzandakasungirira dziri kuJoburg because charuma munhu nhasi kana angoda kuuya achita mafanizi ake kuko saka kana wakatoteerera iwe murume kwedu akusvikiki zvekumhanya unofira maoko mavanhu itogara kwauri ikokoko gara kwauri kwedu akusvikiki anomaona saka ndiri maoko kwangu akazara guys maenzi afu ndoda kumboenda to and fro kwandogara handigari muJoburg guys saka kwandotoenda chinhambo idistance kubva kuno kwandogara kunobuda kuJozi mutambo chaichaiwo nekuzodzoka saka ndogona kuti nonokei kudzoka anomaona ndogona kununuka kudzoka ndogona kudzoka ndatovati vafanogeza so ndogona kununuka kudzoka ndodzoka late anomashona kana kuti kuma 7-8 saka ngatangei na9 ngatingoita na9 but last week makazondiomesera vedu we last week after mapedza kuita zvinhu zvo handina kubata zvakanaka usikiwo after mapedza kunamatira pepa yamapiwa deliverance dzenyu zvakazenge zvasaraini ndina kurara zvakanaka handina kurara zvakanaka ndakarota ndichitandaniswa nevanhu ndichirwa zvisingaiti ndichirova vanhu zvisingaiti ndikapedzisira ndakurota chinhu chaidawo kurara neni hamunoti chii guys handinawo pedzakada dzandinoita ndakatoziva kuti ayama spiritual attacks zvabva pane mumwe munhu zvazvauya kwandiri zvabva pane mumwe munhu ndakavata usiku hwese ndakamira kudai ndichinamata usiku hwese asi zvakazopera hazvo the next day ndakasaka kurara zvakanaka saka ndaitomboti handisiri nadeva mboita kuti vambofamba nemi ndimbo nokuti shuwa ndakatozozviona mataxi aya anotouya even kune munhu anenge achihosta anomaona anotouya mataxi aya because last week makati ndakanga nditori pataiti chaipo taiti chaichaiyo last week ndakapinda taiti mungatoseka ndotorevesa guys ndotorevesa ndakatopinda busy inonzi busy last week mai mwana chinhu chimwe chaida kuvata neni zvenharo mai mwana chinhu ndichitoramba chako ndaitoita zvekutonamata ndakarara muri kunzwa kuna ndakarara apa ndambodzingirirwa mai mwana mino zvinhu zvaindidzingirira kuti zvii ndichimanya vanhu vachiuya vane mafesi akakavhagwa vachida kugwa neni ndichirova vanhu singaiti takagwa vedwe ndichirova ndakashaya kuti zviri kutaura sei ndakashaya kuti zviri kufamba sei Unscripted by Telegram. Hey, whatever, Lorraine, whatever, Telegram, whatever. Chinongodiwa igroup chete. Andiwana. Chinongodiwa igroup chete. Shumbure suri kuJoburg ku WhatsApp group riri ya Ivowa Edavani momo. Shumbure sari kwera. Hanzi psychological. Kana miri maiwa basa isi psychological ya inga one every day. Ndinoningirira. Ndinodila nenyaya dzasazvamboitika one psychological yachango ndibata last week. Anenge atori mataxa yaya. Wakamboona maspirits anomanifesta anobva kuvanhu vao kana adzingwa obata the next person ari padhuze zvinoitika it happens a lot angatori maspirits chaichaiwo yaitori fire chaiyoya serious hasi psychological iya hasitombori psychological kana ndinogara mbovhundutsa chaiko chaiko dzinotovhundutsa chaiko chaiko seri vasingadi kuti nyaya dzacho dzisvike palife handisati ndambozviita ndinosingoti handitoona ndongoti uhinga zvako masikana vanhu ndo zvamunoda kugara nazvo mudzimba izvi anomaona zvongoperawo haiwa zviya yanga iri ataki chaichaiya yanga iri ataki chaichaiyo kwete zvokuti chi pane tori zvimwe zvinhu zvinotoitika zvakafanana naizvozvo neni satani akanga atobata chaiyo but ndakavata usiku hwacho ndichitonamata usiku hwese lucky enough yanga iri sandi anomaona namba iri kunhingirikire neJoburg riripo rakavhurwa kuti hara ririko ranga ravhurirwa kuti kuitwe vanhu vanoda kupa ivo profeti mari yeEaster ma50 rand yeEaster aya saka I think mogona ngoshasira iro rikuiswa nafochu amo nderipiri nderepira iswa nafochu amo nderekupiri nayo fochu rafochu nderekupiri rafochu nderekupiri andije rafochu nderekupiri anotsvagirwa basa oshanda naye Ashley ane mwana mucheche anoshanda nemwana malbosa chanoda vana here padzimba dzavo ngainde kumusha vasikana tinganyeperana ngainde kumba bosa anoda kuti munhu achanda nemwana anenge ane 9 months ndiani ndeupi bosa anoda kuti uye kushanda nemwana ane 9 months ndiani ngainde kumusha is the best ngainde kumba ngainde kumusha group reCapetwn ravhurwa guys link iyi iri apa ndapin up yavhurwa nafochiyo link iyo ndapin up group reCapetwn iyo link iyo ndapin up link anzaniniza mwana achigarepi naye lokadia achigarepi
anenge achigara kupi achitanga kuenda kubasa ukoko achinza anenge achigara ipi munomupa here accommodation yacho plus basa racho munaro here munaro here aiwa ngaende kumusha kunoomegwa uri kumba kwenyu zviri nani iwo katonoomegwa uri kumusha kumba kwenyu zvitori nani than kuomegwa uri muforeign land kuomegwa uri kumusha kwenyu kumba kwenyu zvitori nani kwaunotaura shona kwauno variko vari kudlei variko vari kudlei vari kuzimbabwe vari kudlei vasikana ngaboenda kumusha ozodzoka asiya mwana neumwe munhu kumusha namai vake kana kuti nani ozodzoka variko vari kudlei vasikana tingatotendikwa kwakaoma kuzotozviziva but kune variko vari kurarama sei tisazvinyanya kuvenga kumusha kwedu svika pakadaro variko vari kurarama sei zvainya kuomera kudai especially kana une mwana inda kumusha unoita plan yekuti mwana unosiya papi handika uzodzoka wawo 1 uchizati ndikusvikira pakati handiti wasvikira paya manje uchiosvagigwa basa ushanda uchichengeta mwana kokumu pinda usisimeli for chimanje ndingapinde magroup ese ndingazomagona ese ndingamagona kupinda kuti reJobek ndiri kuri Durban aiwa imichita igroup ndozopinda kana mane agent meta kana mune meta inenge iri agent ndipo pamunondi edda kana yapedza kusolviwa ndobuda hangu unoona ese ndopinda reDurban ndopinda reBotswana ndopinda guys hivi kwazi kudzora imi kumusha kuri nani unombosinga uenda kwatete wobva kwatete uenda kwasekuru uenda kwambuya uenda kumusha uchingotendera kumusha kuri nani pane munhu uendepi unoenda kwani hatidi vanhu mudzimba dzedu mazana kuti zvakaoma guys ndakwinda ndikasaka musakangana kuti program ozodza vamwe program yaprofeti vaya maairtime ndavhurira manje unza maairtime enyu I'm going to take only 15 people first come first serve 15 people only hanimona ndova ndichatora handika na9 totanga na9 manheru guys totanga na9 manheru handika tobatsana time again